Ndinokuchingamidzai pano pachirongwa. Ndauya kuti timbotandara masikati eFriday. Tiri kupinda mukupera kwesvondo. So, nhasi sesvondo rapera, ndiri kuverenga nhango dzepadare. Alright. Musoro wenhango yepadare yanhasi. Pfambi haidyi chebamba. Pfambi haidyi chebamba, chayo chinoza neronga. Pfambi haimbungiri zvaagere zvake, zvayo zvinozara ronga. Pfambi haikumbiri, hairuviri, zvayo zvinouya yakatandavara. Pfambi haitsvagi kuwanikwa, chayo kukugura mabvi wakatarisa. Pfambi unoitsvaga ndiwe, uchiinyenga ndiwe. Kana wainyenga, iyo inokuda, yokudya yakatandavara. Pfambi haidi munhu, inoda mari. Ukaipa mari, inodzika midzi, yokuitira zvipi nezvipi, ichikurezva sepwere, uri pamakumbo payo. Mitupo nezvidayo zvakare, uchizvidetemberwa. Iwe amai nhiyaimi, wakangoti fangavaya. Kana tanzwarwo, baba wangu, dundundu rorohwa. Nokuzvinyengedza, zvichinzi tinodiwa. Dzigozunzwa homwe dzose, setisina mhuri. Mhuri igoisa matumbu pachena, seisina baba. Vana vagowanikwa vamire nemikova wavamwe, sezvinonzi inherera dzisina baba. Mangwana mangwana, ndabirwa mari. Nyamba tinongunodyiwa zvigunwe zvose. Tichikanganwa kuti Pfambi murume webarika. Nhasi unaye, mangwana ari kwava chibayiso. Mangwana ari kwava dambudzo. Pfambi imbudzi yakarasirirwa. Kuitenhera inofuma yokutuna vhudzi. Pfambi shato inodya akaitarisa. Pfambi mombe yakaramba dhibha. Ukada zvokutandana nayo, inokusvitsa kurwizi kuna taisireva. Pfambi inodengairira anoda, asingaidi ikamuona inoti inyama yembwa. Vakuru vakati, mhandu yomunhu, munhu. Mhandu yenyoka, inyoka. Mhandu yedombo, idombo. Varume, tiri tumbwanana. Tinotorwa mwoyo nechisina guru noura. Ngatiregewo kuparadza dzimba nechatinoona. Yakanyorwa nava AC Hodza. Vamwe venyu muchapfura nepanapa. Ndapedza. It is well. It is well. All right. Saka ngatimbodzidza nenyaya yemabasa anoitwa nevanhu vakawanda. Nhasi tiri kudzidza nenyaya yemabasa anoitwa nevanhu vakawanda. All right. Hanzi vakuru vanoti kuchera mbeva hukomberana, uye rume rimwe harikombi churu. Nekuda kwaizvozvo, vanhu vaita nzira dzakati kuti dzekubatsirana basa, kuti rireruke uye kuti rinyatsotyisa pane dzimwe nzvimbo. Okuti rireruke uye kuti risanyatsotyisa pane dzimwe nzvimbo. Yano mamwe mazita emabasa aiitwa pamwe. Jakwara. Panobikwa hwahwa hwekuti vanhu vabatsirane kupura rukweza, mapfunde, mupunga kana mhunga. Panoshandiswa mhuro, tsero, matengu netswanda. Ndiyo jakwara.
welcome. B, humwe kana kuti nhimbe kana kuti woka. Panobikwa doro kusanganisira zvidyiwa zvakawanda, vanhu vobatsirana kusakura, kurima, kudyara kana kukohwa. Panoshandiswa zvinoenderana nebasa riri kuitwa semapadza, magejo, matengu nezvimwewo. Alright, C, jangano. Vanhu vanoita mapoka ekubatsirana mabasa emuminda vachipitsana kuti basa rifambe kana kureruka. Jangano. Alright, D, jana kana kuti dzoro. Vanhu vanoravana kufudza zvipfuyo kuitira kuti umwe neumwe awane nguva yekuita basa rake. Vanhu vanoita jana kana kuti dzoro. Alright, E, kuvhima. Vanhu vanowanzoenda vari zvikwata kuti vagobetserana sezvo mamwe masango achirura. Vanoshandisa mapfumo, imbwa, nduni, miseve, uta, makano, matemo kana pfuti. Alright, so sarudza mhinduro inokodzera. Kunaka kwekuwanda pakuita basa kunoburitswa netsumo ipi? A, mbeva zhinji hadzina mashe. B, akanganyimo avangarara. C, kuchera mbeva hukomberana. D, kudya chomungozva hubata mwana. Saka ansa ipi? Kunaka kwekuwanda pakuita basa kunoburitswa netsumo ipi? Alright, kuchera mbeva hukomberana. Okay, kuchera mbeva hukomberana. Do we have answers there? Alright, I don't know. Alright, nderipi izwi rinoreva zvimwe nekuti nhimbe? Nderipi izwi rinoreva zvimwe nekuti nhimbe? Tine hoka, tine jangano, tine dzoro, tine jana. Nhimbe. Alright. Apa zvanzi nhimbe ihoka, humwe. Okay. Saka answer panapa ihoka. A. Alright. Mombe dzinogona kufudzwa vanhu vachiita. Okay. A, humwe. B, hoka. C, jangano. D, madzoro. Alright, madzoro. Guys, handiti regedzai tione. Hanzi jana kana kuti dzoro. Zvinoreva kuti vanhu vanoravana kufudza zvipfuyo kuitira kuti umwe neumwe awane nguva yekuita basa rake. So ndo answer iyoyo. Ndevapi vanhu vanoshandisa mipuro? Ndevapi vanhu vanoshandisa mipuro? A, vari pajana. B, vari pajakwara. C, vari padzoro. D, vari kuvhima. Vanoshandisa mipuro. Kwete pajana. I think pajakwara. Ngatase jakwara. Hanzi pajakwara panobikwa hwawa wekuti vanhu vabatsirane kupura rukweza, mapfunde, mupunga kana munga. Panoshandiswa mhuro, tsero, matengu netswanda. So ndo answer yedu. Vanenge vari pajakwara. 5. Uta nemiseve zvinoshandiswa vanhu vachiitei? A, vachiita majana. B, vachiita nhimbe. C, vachiita zvekurima. D, vachiita hoka. Uta nemiseve vachiita zvekuvhima. That's C. Alright. Pindura mibvunzo zvizere. Zvinorevei kana zvichinzi masango anorura? Zvinorevei kana zvichinzi masango anorura? Zviri kwatiri papapa kupindura kuti zvinoreve chii kana zvichinzi masango anorura. Alright. 7. Humwe inobatsirei? Humwe inobatsirei? Okay, so humwe ndiyo hoka, ndiyo nhimbe. Inobatsirei. Okay.
Alright. Kana vanhu vachiita dzoro vanoshandisei? Kana vanhu vachiita dzoro vanoshandisei? Inonzi dzoro kana kuti jana. Apa zvanzi vanhu vanoravana kufudza zvipfuyo kuitira kuti umwe neumwe awane nguva yokuita basa rake. Saka kana uchifudza zvipfuyo unoshandisei? 9. Ipa izwi rinoreva zvimwe nekuti dzoro. All right, I'll leave it for you guys. 10. Tsumo yekuti rume rimwe harikombi churu inorevei pakuita basa. All right. Ndizvozvo ndozvanhasi. Muve nesvondo, kupera kwesvondo kwakanaka. Looking forward kutandara kana kukukandira chitsauko mumasuva mashomanana ari kutevera.